Good day, muri Zimbabwe. Kwese kwa muri ikoko. This is Chimokotera for the youth speaking. I would like to thank everyone who participated in the demonstration today, which was upheld in each and every province and constituencies as well, whereby we were saying no to 2030, no to rule of law, no to abuse of power, no to corruption. Saka tinotenda zvikuru nezvaitika nhasi. Kunyangwe vakawanda they didn't turn up nekuti vatyityidzirwa nekuona matankers and heavily armed security forces. But let me tell you one thing, as I told you on the 6th of March, that chinhu ichi achizi chega, chine mhondoro dzenyika, mweya yasimuka, pane gore dema pamusoro pamunangagwa. Saka imimi musambovhundutsirwa nemaporesa iwaya. We are a peaceful nation, and one thing chamusingazive, things might turn up to be something else, in the sense that those security armed forces, they will later on join us kubvisa Mnangagwa, nekuti even if they are not happy, saka kana vachipengeswa nema $50 iwayo, aiwa mangwana zvinopera. So I know kuti most of the people, they feel betrayed by baba vedu Geza enyuka yemabhunu, because today everyone was expecting a quick action, right? But vanhu vachema kuti tarohwa, tadirwa netear gas. Yes, it happened kwatiri as well, but that will never stop us from being determined. Nekuti tinoda rusununguko, tinoda kusunungura Zimbabwe. Anditi saka zvaitika nhasi, let's not blame our leaders, because zvaitika nhasi, I'll take you back to Numbers 13, whereby Moses was leading the children of Israelites from Egypt to Canaan. Before they got into Canaan, vakanga vakamira vachoitarisa kuti iyo Canaan uko. Moses akatumira maspies kuti endai munoona, endai munotarisa kuti nzvimbo iyi yakamira sei, fortresses and stuff. Saka ndizvo zvaitika nhasi. And I believe kuti vanhu vakawanda, the reason why they didn't turn up today, vakanga vachitya. But isusu taenda, we are the spies. Geza ndiye Moses wedu. Isu ndisu ma-Israelites acho of this day. Isu vese tapinda nhasi mu demonstration tikatotangisa, we are the spies. Dzakatumwa nani na Moses kuenda kunotarisa kupi kuKenani kuti kwakamira sei. Anditi. And after that chichakaitika, that's when Moses vakaitei akastrike. Saka nhasi usiku vamwe vedu tichapinda futi, tiriko ikoko. Mangwana vamwe moti joina futi tobvisa. Now we mean business. Sezonyoka yemabhunu ataura kuti we are not going home up until Mnangagwa steps down. That's what we are going to do. Saka varume especially imimi varume, we can't be overpowered by women. Kukundwa nemuchemberi na gogo vakanga vachifamba nemacrashes, imimi varume makagara mudzimba. Nevakadzi futi vachita kuti mukadzi achitaura kuti ndamhanyiswa netear gas, but tinomhanya tidzoke nekuti tiri kugadzirira mangwana revana vedu. Iwe murume wogara mumba, uri murume sei? Uri murume pachii ipapo? Varume mangwana. Even nhasi usiku, nekuti vamwe vedu hatirari, tiri kupinda, tiri kudzokera futi. Saka varume mangwana, toda munhu wese muma streets. Saka my businesses, schools, shops and everything will be closed, just like what happened today, because tomorrow we mean business. Everything will go back to normal when Mnangagwa has stepped down.
other than that chinhu ichi chiri kukondini. Ndatenda muri eZimbabwe, murare mushe.